Mary Mubaiwa Chiwenga ari kunzi agurwa rimwe gumbo zvekare. Hazvina kumira zvakanaka kusangana zvekare kwataita paKulian TV muri Zimbabwe. Kana uchangosvika panapa iri first time yako, gara wasubscribe, ucommenta, ulike, ushare. Toramba nichidzoka nemaupdates tichikuzivisai zvimwe zvinhu zviri kuitika. Nhasi tiri kusangana nenyaya panapa iri kunzi Mary Mubaiwa, uyo aimbova mudzimai womutevedzeri wemutungamiriri wenyika VP retired General Chiwenga, ari kunzi adimburwa rimwe gumbo. Makore adarika ayo akadimburwa ruoko, akadimburwa rimwe gumbo, iko zvino ari kunzi adimburwa futi rimwe gumbo. Ndiyo situation yatiri kusangana nayo, situation yatiri kunzwa iko zvino, inova situation inosiririsa, situation iri kubata bata maZimbabweans akawanda. Izvo zvinhu zviri kukonzeresa kuti vazhinji vasvike pakutaura, but the extent yekutaura kuti what more kana zvinhu izvi zvichiitwa kune munhu wekuti anga ari mudzimai wemutevedzeri wemutungamiriri wenyika, what more an ordinary citizen wo zvake akanzi aita mistake yekunzi ayatadzirana nevanhu ivava, chii chinozonyatsoitika kwaari? Zvinhu zviri kurwadza vanhu vakawanda, nekuti nyaya yaMary Mubaiwa munoiziva mese, inyaya inosiririsa, inyaya yekuti airambidzwa kuti abude kuenda kunotsvaga medical help, kuti aende kunorapwa kunze kweZimbabwe, nekuti chirwere chake chirwere chekuti pane ana mazvikokota vemunomo, vazhinji vanoratidza kuti kundikanei nacho, nekuti hachisi chirwere chiri ordinary kana kuti hachisi chirwere chakajairika, chirwere chekuti chino vhiringidza zvakanyanya. Saka zvekuti level reana mazvikokota vemuZimbabwe vanenge vakadzidza wokugumira pavakadzidza, asi zvimwe zvezvinhu zvekuti vazhinji vacho vanenge vasina kunyanyisa kumbenge vakanzwa nezvacho steric steric kana kuti zvakanyanya. Saka ndo imwe nyaya inenge ichiitika panapa, nyaya iri kubuda, iri kutenderera, tiri kusangana nayo, iri kungofamba mumastreets akasiyana-siyanawo panapa. Iri kunzi Vice President Constantino Chiwenga's ex-wife Mary Mubaiwa has had a leg right and left amputated as her health continues to deteriorate. It has been established Mubaiwa a leg amputated over a week ago after several counseling sessions to comfort her to allow the procedure to go ahead as it could not be saved due to gangrene. She was diagnosed with acute lymphedema and spontaneous formation of abscesses, which caused large open wounds on her arms and legs. Her right arm was amputated in September 2022. Ndo mashoko atiri kusangana nawo, ndo mabudiro aita nyaya yacho. Zvinova zvinhu zvavhundutsa vanhu vazhinji havasi kufara, hama dzadiwa, nenyaya iyoyo. Inyaya iri kurwadza vanhu vazhinji zvekuti vamwe vasvika pakutaura kuti kana zvichiita havakwanisi here kuti achingozorora zvake, nekuti pakuti munhu ari kungopera bijana bijana, ari kudamburwa zvishoma nezvishoma, kuti ombodamburwa ruoko, odimburwa rimwe gumbo, odzoka odimburwa futi rimwe gumbo. Apa anenge asara neruoko rumwe chete chete, zvekuti rikangobva iroro hapasisina zvatichataura nezvazvo, panenge pangosara musoro nedumbu chete, ndo zvinhu zvinenge zvasara pamuviri wake. Saka ndo nyaya iri kurwadza vanhu vakawanda vemuZimbabwe vari kubatikana nenyaya iyoyo zvasvika kuti vasvike pakupopota. Umwe wari kutaura kuti pachine munhu here apo vedu wee, aiwa varwadzisa munhu hama dzadiwa. Umwe wari kuti I guess Mini is learning. Umwe wari kuti may she find strength in Jesus. May God heal all those in pain. I can imagine the pain she's going through. May God forgive all her sins and give her another chance through Christ. Mumwe ari kutraya kuedza kumucomfort, asi chokwadi deep down vanhu vanenge vachinyatsoziva kuti even kana minana hapasati pakambo experienzwa mhando yemunana yakadaro, yekuti pamwe zvichida kuti kuchaitika munana wekuti pachazobuda onamatirwa omera ruoko negumbo zvese zvakabva paari. Minana yakadaro haisati ya experienzika so far panyika pano patiri kurarama zvezvi zvamanje manje, but zvinhu zvekuti vanhu vanenge vave kungocomforta. Mwari kuti it's too sad, no matter
what the sin. No one deserves to go through this ordeal. Where is God? Mumo arikubvunza ngo arikuti God is rich in mercy. Their health is and hope in Christ Jesus. They should have sent you to the healing street with Pastor Chris. You know, that's the thing. But I guess this one irikubva kune munhu asiri kunyatsonzwisisa nyaya iripo kana kuti position iripo yekuti iye wacho pachake kuti abude achienda outside the country. Ndopakagara panetsa nyaya yacho. Zvinhu izvozvo zvaigona kubatsira asati agurwa kana anything, achiri nezvisa zvakakwana. Pamwe zvaigona kubatsira, pamwe aigona kuenda kune imwe nyika akatosvika akanorapika zvakanaka-naka. Asi ipoko zvinezvi dzatongovawo dzimwe nyaya. Mumwe wacho umwe ari kuti wozoti guvheya wacho akanzi aitonga vangani vachaitwa zvidimbo zvidimbo. Ha, evil people. Mumwe ari kutaura kuti what more the ex-husband uyu VP achinzi ndiye arunzi ari kutonga kana kuti paachanzi auda kutonga vanhu vangani vachadimburwa dimburwa munyika. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kubudawo kune vamwe vanhu vari kutaura nyaya iyi. Umwe ari kuti being following the story of this woman, no one, absolutely no one deserves to go through this in life. Zviri kunzi hakunawo mumwe zvechokwadi anodisappoint. You know, zvinhu zvakadai so izvi zvinodisappoint. So ere point yekuti unofunga pakuti tiri mune nyika zvechokwadi yekuti leadership yacho zvakaoma. Kumakota after makota and makota anenge akamirira munhu akusikwanisa kubuda. Uri kurwara unozodzoka wanani akadonha kasingaperi makotsi. You know, achitoignoiwa hapana aimbonyanyisa kuzvisa musoro. Vanhu vakambotanga kutaura vachambotaura mamedia zhinji vachimboteera majournalist. To the extent yekuti iko zvinezvi hakusina kana chakwanisa kuita follow up nyaya dzacho, vakungosiya because nyaya yacho yasvika pachikamu chekuti ya too sensitive. Saka vanhu vakutongosvika pakuti regedza tizvisiye, vakutongohwanda. Ukaona nyaya inonzi majournalist vanosvika pakuhwanda, hazvichasvika ipapo, panenge paoma. Mwari kuti they must let this woman rest in peace, just inject her with poison and let her die. There is nothing left for her on this earth. Mumwe ari kutaura panapo kuti aiwa ngavamuisire zvavo achinge akwanise kunge achidarika, nekuti hama dzadiwa zviri kurwadza nyaya iri panapa. Upenyu uyu ka makumbo ese plus one hand hachina. Can they just let her see her kids? Because this torture is horrendous. Even though I want her a fun, but izvi zvinokunda ngoma kurira. Ndo mamwe mashoko atiri kuona ari kutaurwa panapa. Ari kuti kana zvichiita pamwe akambonoonawo vana vake, nekuti nyaya yake inyaya, haisi nyaya yekuti inyaya itsva kana kuti nyaya nyowani. Inyaya yekuti inozivikanwa nevanhu vakawanda paZimbabwe, inozivikanwa nevanhu vazhinji, haisi nyaya yekuti vanhu havaizive. Saka vanhu vakungotaurawo zvakasiyana siyana pamusoro pazvo. Vari kuti chawakadya chamuka ati adi hake chishingi kaondera too much. Munhu uyu kupa baba vevana peace order pavana vake just because wana mukuru pedzezvo you try to kill mukuru wacho futi uri munhu werudzi. That's karma for a life is what you make it. And I don't understand kuti maZimbabweans dzimwe nguva pfungwa dzavo dzinofunga sei. Pane zvimwe zvinhu zvokuti unoweka utarisa kuti even chero zviri kunzi munhu zvacho akaita nepaane condition yemunhu obva wati wati wadii zvako, it means a lot about pfungwa dzemunhu iye. Zvinotoreva zvakawanda. Hatiexpecte kuti munhu ane pfungwa dzinofunga semunhu anofunga achitaura zvinhu zvakadai soizvi. Hazvigamuchirike. Even kana uri iwewe, zvinhu hopo zvounenge wakatotadza munhu muupenyu, zviumwe hopo zvawakatadza navanhu. But hapana munhu anozombosvika kuti yobva yanzi kama to that extent. Kama yacho haina kusvika pakugura kugura munhu ka. Zvedzimwewo nyaya dzimwe dzemujoro zvechinchi hadzisi nyaya nyowani idzodzo. Inyaya dzinotongoitika mudaily life, kurarama kwese kunongoita vanhu. Ninga akazodai, ninga akadai, ningi vakazodai, ningi. Inyaya dzinongoitika. Saka it's not like pane zvinonyanyisa kushamisira panyaya yacho. Hapanyanyorina zvinyowani sterekisterek panyaya yezvinhu zvaakaita. Asi zvaari kusangana nazvo iye ndo zvinhu zvinotorwadza manje, ndo zvinhu zvinotorwadza. And the funny thing ndezvekuti unoona pavairarama vachiri mu
duze kana kuti muzasi ma VP achiri mudzimai wa VP. Takaona vanhu vakawanda vachienda ipapo vaitorwa mufananidzo navo, vamwe vacho mazita atichataure. Zvinoreva zvakawanda kuti unoona kuti vamwe vacho atizive kuti ndo ushamwari hwenhema hwacho here kana kuti toti chii panyaya iyoyo, because vaibuda vachihagana vachitaura taura zvakasiyana siyana, you know. But izvezvi hapana anobuda achikwanisa kana kumumiririravo bhose. Zvimwe zvinhu zvaiexpectwa munyika munomu nekuti vakadzi vamwe vaionekwa vanhu ipapo vanhu vekuti vane influence vaifanira kungoendawo vanosvika vongomiririravo kuti azvinzwa munhu akatadza. But for the sake of life, for the sake of vana, hazvizomeke sense kuti vana vazosvika pachikamu chekukura vasingaone mubereki wavo because of zvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvakamboitika kumashure. But ndokutonga kwacho. I don't understand. Ndo Zimbabwe yacho the way yazvinoitwa. Pakashayikana hwana akaenda kunobata already kuti ataurawo kuti guys, nyaya iyi inenge yanyanye. Tingasiya munhu achigurika kudai so takatarisa. Even kana iwo uri wechero munhu anza kutadzira zvinenge, hauzoexpecte kuti munhu asvike pa the extent iyo. And the bad part of it, vanhu vacho vari kuregedza kudayira vanhu vekuti vari in leadership. What more, mamwe maissues anosangana nenyika anozogarirwa pasi nani, zvinozokwanisa kucontroleka sei? Because what we expect as a nation kuti kana pachinge panzi pane munhu ari kutonga, I think you understand the definition yekutonga, unofanira kunge uchitonga nyaya dzakadaro kugarisana pasi. Because takuita kunge iko zvinezvi vanhu vacho vari kundotonga nemachief nemasabhu ekare aya kuti paitipakaitika nyaya vanhu vanongodeedzwa vese kudai zvorodzo wakatadza zvioriht ngatigadzirisani iwo ripa mombita udai so zvinoripwa zvoripwa zvotopera, that's it. Nekuti apa at the end of the day ukatresa nyaya yacho hapana kunzi munhu pakao nemunhu akaurayiwa kumashure, kwete. Dzinongoriwo nyaya dzinenge dzichingotaurwa bati vanhu vacho hapana ari willing kubata. Ndo nyaya dzacho mhuri yeZimbabwe. Inakuti ndikwaya nayo panapa ndakakubatirai ndichikuzivisai zvimwe zvinhu zviri kuitika pahealth kana kuti utano wamari mubayiwa iko zvino zvipazvave iko zvine zvimatarurirwa zviri kuitwa nomabudiro ari kuita nyaya yacho. Kuzazivawo kuti imimi munoionawo senyaya.